ayaya Mungu, ayaya Nsambi. Mungu Baba wa Kiyulu atusaidie, atupatie nguvu, tufanye kazi nzuri sana. Iswahili hiyo maji. Mungu Papa wanzi mwari Baba wa Kiyulu wali kumsoro, tumegombani jua na jua, kaito kuna mataizo anezuba. Mutipatie nguvu, mutipe simba pa kutembea, pa kufamba, tifanye kazi, tishate basa hili na mzuri sana. Sakanaka chose mitro sakanaka sandati ganditi kuna baba na mai wegwanya mondera, baba na mai wegwanya mondera ni muri na wanga mose matikuta mushitiko ishi andina akawanda ku ashandoda ngotawandishe kuti baba anyamondera pamwechite na mai muitire zvakanaka, kubva muzvakanaka vamakatiitira musamirira ipapo, muitire navamwe vose vachatevera baba. Mendiro yenyu iriko kumusoro vakaumba Mwari, asi ndoda kuti nditi pamakandinyurura ndona kuti Mwari vanotuma vanhu vavo nhume dzavo dzigone kushanda matiri, nokuti chaiye anofamba achipfira anzatimuoni, asi vakapfeka matiri su vana vake. Saka totaura takamirira nezwi ravo saizvozvi varipo baba vacharamba navamwe vose namai navamwe vose vaimba pano. Ndongoti tiitire zvakanaka, tiitire zvakanaka. Chinhu chedu ndechedu baba namai Nyamondera. Murambe makadaro saizvozvo nemwoyo wenyu murefu unoda. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi unoka tauya nemurume akabata basa guru muarts industry. Ndichada kuti vazvizivise, asi vazhinji ndinoziva kuti zita ravo maingorinzwa vaimbi vakasiyana vachidaidzira zita ravo, vamwe vachiimba nezvavo. Ndo vatinawo vakuru vatinawo muzuva ranhasi. Timbonzwaka kuti vakazvifambisa sei, vaibva nekupi vachienda nekupi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Aiwa, sandudzini. Ini ndinonzi Botho Nyamondera. Saka nhasi tauya pano pa7 Arts, takanga ndakarongerwawo nemamissions ataishanda nawo nemabhuku andashanda nawo, kuti tafunga mukuremekedzaiwo nekukurangarirewo pana mabasa enyu amakaita tiri pano pa7 Arts. Saka ndo zvatiri kuita zuva ranhasi. Tingade kunzwa nhoroondo yenyu muindustry umo yakamira sei, makatanga rini? Vanhu vanongoti Botho Nyamondera, tikati kuna macheso tinongokunzwai, kunani tinenge chingokunzwai. Zvakanyatsomira sei? Right, kupinda recording music ndakatanga zvangu kuma7 tiri kuprimary school actually, but kuzopinda recording industry ndakatanga just after independence kwanzi kuShed Studios. Ndikashanda kuShed Studios for 2 years. Now Steve Roskilde and Martin Norris tichita projects normally tanyanya concentrate nema adverts, jingles, advertising jingles. And then 82 ndakashanda for 2 years. 82 ndafuna zenda ku Grama Records. Ndakazoshanda makore about 22 years ndirikoko. Ndipo ndakasangana nema artists mazhinji. Hapo mtu waziwa history. Ndakatanga ndi recording engineer. Zoke papa ne producer ngalipo. Saka ndi ndangobaya mabhatani yachindoita zvakati nichimutaura apa zvakadai zvinodai. And then
after a couple of years ndakazopromote kuita producer ndakutanga kuweka nemabands angu kusvika 2022 pandakazoresign of Grama. Maresign ndobva mazotanga kuita sei? Ndakanga kuita freelance vangu vanangoshanda ndiri free kuti vanongoshanda kubatsirwa like a consultant vanonga vachitidawo somewhere else ndaingoshanda in any studio because kuGrama ndanda exclusively for Grama ndasikashandi nemwe studio ndandakangoemployed by Grama saka hapana free to work in any studio anytime pandanenge vachida kubatsirwa kana maservices angu. Then toti isusu muri mubasa renyu mune here zuva ramotira handipe ndakarikanganwa chii chakaitika maive kopi? Tikati pane mazuva mazhinji acho zuva randisikakanganwa ringatobva pataita maauditions because taitanga taita studio yedu smaller studio tiri Grama mabhendi asati arekodha taitanga tamateerera anenge asikagoni kuuya taitofamba tichienda kunze tichinovatsvaga saka pane mabhendi aive achiita zvinhu zviri fani singatomboita mwa watobogona kuchuna magitari kana kuti vamwe wakatotanga kubata magitari mustudio imo uyo ari kuziva pachuni yake ega uyo ari chuni yake ega dramani zvake ega uyo ari zvakabvaruka saka pakazouya umwe muchinda akauya nekabhanjo kake kabhanjo kake kakagadzira kagamba sore tino olivinier ndekapuranga asi kunga aringoridza ko blazi ndeipi asina kana mawedzi ameno zvaimba kuti asikamuzizotamba ndinofunga karohwa here nebhanji or something I don't know zvikanzi murundirapidza this is how Bob Dylan started zvichita sense kana kuti isong ndichiya papasina wasikambozvinzi. Ko pane vaimbi vakazoita mukurumbira pane here mumwe munhu akambotanga achiita zvemafanidzi futi asi akazopedzisira muimbi anotyisa? No panavari papa ndakaona mostly vanga vari semi polished avanombonetsa vaise vane mukurumbira kachiitika chaanotanga from nowhere vamwe vacho ngatotanga somewhere maybe vakazongoitawo improve ataitawa nawo saka vaimbi vese vane mukurumbira hapana akambondinetsa because taitoti fakazongangoti zoti mukomaparawo zvavakazongokanganisawo mukomapara dzaimisi one of challenge yavanayo but takaenda kumuzarabani tikaenda kusvika kumuzarabani musa time yanacyclin ilinia saka ndakasvika pamuzarabani hamene kuchikoro kwangu ari chazivi kazita kacho kazita kechikoro kwangu auri zvikanzi navanhu ndabvunza chikoro chakachiri kunasi aiwa mukaenda kwamugona vanhu wakanyorwa nemahelicopters iko kuzi kwakaita mafloods makana mabhazi akaenda hanzi ataodzoka saka ndikati ndandisatambosvika pamuzarabani so I just spent a couple of hours ipapo nabvanda lunch yangu ndikati kuma2 ndikati ndakwete ndakubuda kuenda pandakasakana nawo manje ndakangoona kufanira kuti kuna magitari akazara madhaka meso taziva kuti hamusviki saka tadii tafumira tafamba 25 kilometers taziva kuti hamusviki tatotohopa kuti tinokuona ipanapo arikati okay chuya tisetup angoseta paside pemuuyu so pauba so magitari twati kwaigadzira vaongoridza ipapo avo tavatakorekta kuti okay apa itaikudei apa parikudei and then ndikati kana maright mafunga ndibagadzisa zvondataura because taikomita kuti matsapa mazuva achiwo ndikati kana maright mondifonera ndirodzoka futi ndopeta dzoka ichitu ndikati zvinhu zvakufamba ndikati achiuya ekustudio manje saka vazhinji vacho vaizoya kuri kuti manje vanonga vatonisiva kuti tinoda chii. Saka kune vakaita sena vasingazive zverecording yemusic kana munhu achinzi ndisound engineer anenge achiita nezvechii exactly? Okay, sound engineer munhu anenge achibata mushina zvakaita kuti camera anenge achioperata camera anenge achibata mashina achitora masound acho achichiona kuti apa tinofanira kuita bass kana treble kana mid range or whatever pazvinofanira kudai zvinofanira kudai then producer ndiye ari responsible for the session kuti anoaccepta here zvaapuhwa nasound engineer kuti anoda zvimwe zviri different ototi ano ichi padai vachiwedzera zvakati kada vabvisa zvakati ndo basa raproducer ndiye ane final say kuti product inozobuda yakaita sei so vanoshanda vese kuti because engineer ndiye anoziva equipment yake saka zoti equipment yakadai ichi chakadai ichi chinogona kushanda apa producer anopambidzi wengu anenge asingazivi saka engineer anogona kusuggestawo kuna producer kuti no why should you try this new equipment this new effect paguitar renyu kana kuti padrums yenyu kana pawhatever saka anongoti try things
if he likes it, but yeah, leave it like that. One, I don't like that. I like it natural. So no bus engineer and they suggest my sounds and balance kuna producer. So it's up to the producer now to kufamba say nima plans ake zvarudo zvibude zvakaita. So basically no. But tikuona mu music industry iri kuchinja music. Izvozvo muri kuadapta sei kuma changes. Tikuona kwakatanga mazim dance kwatanga music yakasiyana siyana. Vamwe vanoridza rumba, vamwe vanoridza museve. Hazvina kuoma here kana uri mubasa renyu? No, I think kuna vanhu vanonga vachida kuchinja sometimes unogona kuoma. But if you are specialist in something, ukaita something yacho hauna problem. You can be jack of all trades and master of none. Saka go to master something. Indiri kusungura. Although takataka zviri kusheti chita zvese zvechirungu nechichi. But ndakaspecialize kusungura. Dance hall, it was after my ndakuro. Saka ndosiri wabvana. Because music yao ndio wanu understand and understand because wanoziva lingo yao nechichi zisusta hamadhara. Saka I let the vafana kuti wauye. But basically kungu ananga achida advice kuti recording industry yakamira sei zvinofamba sei togona kungopa advice sei neexperience yatinayo. But I live that's possible. Mwana gona uri kuti reggae style kamisa kurumba yagoni ndikondiswa kurege nehatigoni. Saka ndito specialize okurega anongoita urega no specialize kurumba museve anospecial dance hall. It's much better that way. Ndogona kwa. Saka alright izvo tazvinzwa takuda kudzoka ku personal life yenyu. Tingati anonzi Botho Nyamondera ndiani? Ndambuza anzi namai Nyamondera ndinatakangano. Atoda mbutitira udziyadziya dzakata ndangaruwashe dzikati aiwa zvakuikwa mama maita mukataura kuti idzo dziya idzodzo toambira ko ndokumawambo kwacho nowero amaiti kutangira papi. Botho Nyamondera kumana kazvarwa kwamutaruku makore apera uchazuti manganisha kwamutare kupi kwacho General Hospital ndipandakazvarwa ndikakurira ikoko town location renzi old location ndikaita primary school nesecondary school kwamutare ikoko and then ndikazobuda andapedza o level ndikaenda kumasvingo kwakuna brother wangu arikoko ndichimbovabatsira kurana mabusiness avo ikoko and then ndikazodaidzwa ikoko nebhendi yanga ichifuma kuno ndikazouya ndikazouya kuharare ndadaidzwa nalo muhlangana ntango wakasana I think 1978 somewhere around there ndandoti takambofuma bhendi yanzi Octave taimboridza macopyrights tichimbofamba loop ranyoridza kakedia Blue normally yanga band special za colored venues colored ndo wakuni supported yakawanda then tikazomboridza maband mamoana tikazombodzemana Rusike Brothers and Fulieni and Celebration Sabuku asi tingati band ramakanyanya kuita mbiri muri nderipi? They were different. Kuti vanhu vatanga kundiziva because I was still young but I Octave in 78.
because wakatoita zvekutera wanzwa waimburisana naJethro Shasha. Saka Jethro anga abva, saka ukangonzwa kuti pane kamufana kari kwamutare, urobva watuma munhu kwamutare. But I wasn't there ndada kumasvingo. Ndobva watuma futi munhu adzoka akati kwamutare hanzi akunanzi ari kumasvingo. Ndokutuma futi munhu akatora. Takaitawo pupira in those circles. But takazoita nesabhuku ndopakanyasa kuti tikosaidza mavhenyus akasiyana siyana ari movharida neoctave yaingoedza macolor t-shirt. Saka ndoko takazoitawo kamukurumbira kakati kuzozikanwa kuti kumufano yakadai yakadai. Saka muri wasu chaiye kosei musingadzisanyamhondera? No, isusu tinobva kuzimunya. Vanosasa ndokunorth kwana Mutasa ukushinda zvakadaro kumanyika. Isusu tinonzi vachindwi. Nekuti pandakambogara kwamutare vanhu vanga vakutonditi Sane Shamba. Ndakati aiwa Sa is Mr. but you anongoita unga one name. Zita racho Sanyamhondera zvimwe zvautonga unonzi both Sanyamhondera. Sa udiwe kuti Mr. or something ndio zvaifanira kuita. Munhoroondo yenyemhanzi pane here song dzamakambonyorawo mukaimba imimi? Inini zvemusic kunyora ndasikanyori, but although ndaiimbawo zvangu nebhendi rataita, I think although ndakambonyora masongs takamboita experimental project rana Lake Macheso namadzibaba Nicholas Zakaria yainzi orchestra orchestra Moso Yatunya. Sekuti we used to play the instruments and write the songs. Ndakoti ndaikanyora instruments because ndasikanyori lyrics. Ndaikanyora instruments kuti vakomana song uyu songs iwo choose manje toda because I wasn't a player all round, but ndaingoita all round zvangu as a demo kuti kana maida song toyansa kuita zvakanaka muchiridza imi. So we did ndichitika mademo yakangoti toita zvakadaro. Same as takangoita futi pananzi kwenya tango kwaSando takanyora futi Sando akazongoimba ndaridza zvese zvinenge akazongoti akatisiya kadaro akazongoita a few things like keyboard nevoice. Saka kunyora ndainyo, but I was not a very good writer. Alright, tochidzoka pachitiko chiriko nhasi. Ndiani akachiorganiza? Ndimi here kana makaorganiza? No, ndakatosurprise kuti ndozvaoda kuita. Actually aifanira chakadai chakatoitwa last year ndopazvakatanga plan yacho ndopaitanga kuhechwa. But of course ndaiziva kuti zvangu zuva rakadai richasvika because Pastor Chimusoro ndo akanga spearhead thing yacho yese iyoyo. Because wakatanga mainterviews vamwe wakatanga kuita 2001 vachitogadzira documentary yangu achiinterview naTuku naManyeruke chichi maartist andakaweka nawo from 2001 I think. Ndopazvakatanga. Saka aichuu kuti terichayo but I didn't know when. Saka dzimwe aimboenda kuAmerica achimboshanda, saka zvaimbomira, saka zvakatora long time achiita documentary rona, saka ndizoti wakazopedza. Saka it's almost like a surprise kwandiri kuti zvakazoita. Last year zvakaramba nokuti zvaclasha neSADC Summit muteera wangu waita, saka akazotozisa palater date, saka ndokuzowana date rino iri. But Pastor Chimusoro ndio wangu anzima masponsors avanawo, but ndaiziva kuti ndio wangu ari paforefront vachiorganiza zvese. Aiwa, tinotenda chose. Tokushuvirai zuva rakanaka. Tinotenda maita basi.
Mwari Baba, chinzwai utsitsi. Panogara madzimai yakawanda-wanda apashayikwe makuwa chipunu zvatakapedza saka reshuka wani usatsokodzerezve nhando. Ndinovimba manzwa zvakawanda, madzidza zvikuru uyezve mave neruzivo rukuru pamusoro pava Bothwell Nyamondera. Chirongwa chedu pazuva ranhasi chasvika kwamvura yacheka makumbo. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.